ndinokwasai nemufaro. Tiri pa kunongo kunonzi kwaSabhukani kuno. Tiri kwaSabhuku Dondo handiti Sagambi. Ndine mhuri ndikuona kuti havasi kana kutombofara. Havasi kana kutombodi. Ndikuzvizwisisa ende ndazvinzwisisa. Asi zvakakosha kuti maonero enyu ange achinzwikwa. Makasununguka muchinatsotaura zvakaitika. Nekuti last time patakakuonai kana kuti patakasangana maipomerwa chinhu chisina kuchipa. Chinhu chekuponda munhu hachisi chinhu chakachipa kana kuti kunzi wauraya huku munhu. Saka zvinhu zvekuti imimi vanhu vakutokuonai muri kunze. Nekuti vanhu vakawanda vari kutofunga kuti imimika muri ende vakapedzisira kuona mhama vari panguva yekuti vanga vasiva vachishushikana. Saka vanhu vatokuonai kuti dai so vatori kunze. Anotoshamisika kuti izvi zvakazofamba sei kuti muri kunze nekuti mukaona hurumende. Mukoma zvongoita here ndipfeka hete musoro. Pfekai? Endai munopfeka. Endai inotora heti, ngaanotora heti Torero heti yangu yeyero musoro. yagogo. Chakakurilisa haasi munhu, ihurumende. Saka ukaona hurumende yakuti enda hako kumbaka. Heti yekudini? Handiyo mami naye. Dzosera mbomo. Heti yeshinde ndobva nayo munhu neukumo. Kana dhuku. Ni hanzi inside. Sambuko yako isapa. Matunzire huku. Vasvika vagwasha. Kama kutorye huku kujeri kwakune huku. Mai ya huku. Aichokwadi. Kuchira heti here mona. Uya naro zambi yangu endisunga musoro. Mayo. Saka pamakabva patakakusiyai maupinda mota mavhumende. Mamatoenda wani makaenda kwaRuda. Makauya kunyanga. Maitaurirana nyaya here? Mamakatongonyara. Ma 2000 kwakusina ma-US. Mama tono zvatoshata pana. Zvatoshata. Zvatoshata. Anoiti sio lazima kwa kundofungidza. Kelekembe vasachinga kana. Uye maingi. Ya kwa wachidi unye kutoka yangu yakati. Akaendiki. Sasa kwa kama shodi masota kala. Sio lazima wachi. Ukaraka patika kala umushaona lima jungano. Uti 1 2 kuri kumushaka kuzo kwa 2 oya ndio hapo tese son mbuyangu muroro
Angatonchika. Wakauya. Wangu msema. Autonchika. Yarasani. Italo linda nyanga. Tata mzimedo pata patuni. Change nyanga. Nyanga. Mune mwebino kwa masani. Nyanga. So they are this. Maito potizora so. Hey, ndo mpase. Uji wajaso. Azini zukite wajua kana chiko kwa noti dai pamoja. All right. Muno mwana pia mosha. Mwana pia. Marano. Ndio imajika. Zote mbachika. Pakafunga pesa mfano wami. Yeso ndio jambo sia. Sisi Kenya. Ngeze changu cha kunyanga. Yeso kunyanga. Yeso vile baada ya kutoa sani. Tele yeso ndio food. Yeso food munya. Ndio masio kwa. Mandi. Alright. Shamu ngati mbomirira ipapa. At least matijekesera takuziya zvakazoitika. Musiwo uyu. But toda kumboti timbovunza. Timbotaura namama kuside kwenyu mama. Musi wakanzi wakapomerwa murume. Nokuti mimi mugari makatoshaya kana mukana kutaura. Tinoda kuti timbodzoka kumashure mbija. Ungotaura kuti musi wacho avanga varipo nokuti patambotaura satellite. Manga muchitoti vanga vasitoripo vasitorina tizura wacho. Saka muka munogona kubatsira nekunditsanangurira zvakaitika musi uyu kuti zvinatsooneka nokuti avazotaura sei tichienderera mberi. Munokwanisa kutaura zita renyu kuti ndimi mudzimai wa Ndini mudzimai waSimon Dondo. Alright. Inoitwa Beauty. Saka ndakadini murume wangu. Inini chandinonyatsa kuziva chaicho. Murume wangu akaenda kubasa, anga ari permanent paBuffalo. Lodge. Lodge waise mkamba. Waise mkamba? Waise mkamba. Lodge Lady Club. Saka murume wangu senguva dzakasvika. Ningati inguva dzinedzi. Vadzika tractor apo vauya panapa. Saka asvika panapa akangosvika ndakandogara angu apo. Vati mapamera zvakaisa mutsipa pasaidi. Ndati ine ndarwadziwa. Kaiwarwadziwa. Ndati kazi saka kana zvakadaro ini nanda kwenda ngomwe hangu doro rangu na gombe. Inini handichaendiba. Saka inini ndatodini? Ndatobva ndatochera mvura yangu nevana wangu. Ndatoti alright. Saka ndipo akabva adini? Akabva atanga kutora demo rake, vatora honi zake apo. Vawadza, vaisa apo. Vachitora mwana wangu Pamera wacho na Pechuni. Kazi ambaye itochera mvura wanangu. Watobuda watodini? Watoenda chera mvura yao. Vauya nayo. Sekuti aliso kwa kusina nguwa ba. Ipapo ngoti aliso semazuwa anotakuona zadza kwenda kuma 6. Vabika muri wake, pedza vabika muri wake vangoona ini nazvisu chinja. Ipakati ndakwenda kudedzera mai. Ndendere mapami. Ndati enda nani. Vasumuka shuwa vadini? Aenda kudedza mai. Enda kudaidza mai. Mai akabva auya vati murora. Mwedzi yenyu yakwana ere? Ndikati yakwana. Kazi alright. Pindai mubanze menyu mudini mugare. Ndatopinda shuwa mubanze muya vandagara. Ndagara udaro. Ndo pakabva atanga kudini? Kutora muri wake muri wangu pati kubika. Akuda kubika sadza. Bike sadza rache raibva sadza rake. Vati yani tisati tabika sadza. Murume wangu akabva, mbuya wangu akavati, baba wapami, handibati ndega chikotsaba. Endo ndaidzire tete wako. Vasumuka futi kudzokera kwauranda. Vasvika vatora tete mapau vauya naye pano. Tete mapau vangosvika futi kundibvunza saizvozvo. Mainini mwedzi yenyu yakwana? Ndikati yakwana. Tatobika sadza redu. Yasadza. Mwana yadzika uyu. Abva nangoti sadza asudini ba? Asi udaro. Vatapedza paya akazitimba miswa miri. Ndatemba sadza rangu riya vandaya. Ndapedza paya apo. Kusvika kunze kusvipi. Ndio pakabva ati rege ndikose chinyi utambo sezvimabhurangeti izvi. Ndigadzire chinyi rambi imwe. Nditi kwawo sirambi kukitchen uku kubanze ukurambi. Ndio pakabva aisa rambi zake ziya. Kuma tomboti isusu takanga takutozwa jongwe rakudini? Rakutochema. Saka ini ndingofungira kuti pamwe kuma 12 ikoko kana kuma 1. Saka zvadaro ndio pakabva adini murume wangu avati ipapo munesanga kungodini kungokutsira. Ndakangogadzikwa nokuti anga ari maapostoli.
tazopedza paya apo murume wangu akabva ati ndaumbotoera hangu wanangu waenda korara mumba Pamela wangu anga ane 6 years, Petunia anga ine 3 years. Vatobuda baba vatoenda mumba muya vasvika vharara. Arara kudaro kuma 4 takutozwa bhazi raudarika. Ndio pakati tete Mapwawo kuti Mapamiwe sununguka mwana wako uyu nenda kwenda ku6 kotengesa zvinhu zvangu. Ndira kusiya wadini wasununguka. Andati vanandoramba ndakangonyarara. Zvadaro ndipo ndakazoona tete Mapwawo uya vakangobuda panze sekuru dini ningatora ni huni mutidini tikunize pamoto mumba. Ndipo ndabva ndati kunze kune huni kuseri kwedhoo kune huni tora ni huni muise pamoto. Vatapedza paya apo kuma 4 kuya ndipo ndakabva ndatosununguka foster wangu uya. Ndasununguka baba tete Mapwawo ndipo akabva azodini akabva azobuda panze. Vachiuya kukitchen kuya sekuru nekudaira kwake ndakatomuzwa kuti ari muhope kazi kutorara ano isusu tiri kutotamba tiri kunze kunoku imwe matobatwa nehope tipeiwo dish nereza neshinda. Baba Pamela vati alright tete kaichikotsa chasununguka vatobuda mumba mune madishi ache nemareza ache vatoenda kukitchen uku. Wana mbuya wangu vatogadzira mwana uya kupedza ipapo tete Mapwawo vati nenda kutoenda ku6 aioni tete vatobuda vatodini vatoenda. Aenda kudaro mbuya wangu vachiti iwe baba Pami chitora madhumbe kumba kwanguko uise pamoto ubikire mugozva uyu. Kazi yewoni mhayu kunze kwangu kwautanga kuti ngwedowere. Vatoenda vatora madhumbe achibva nawo vaisa pamoto mupoto. Aisa pamoto mupoto paya kunze patochena. Gare baba mukuru wedu isusu aishanda kuJazi Jericho. Saka vauya papa chinetsiri yangeri apa vadzika apa vauya vasvika kuti baba Pami kai mukoma mukadzi asununguka kazi alright vadzika vasvika mumba muya makorokoto ana mbuya makorokoto apesa vadzokera. Gare vauya futi baba Pami kai mukoma uyu munin'ina angati ninyi poto iya aisa madhumba aisa pamoto. Akazwa zvizoero kuti kwati zora kwaitika rufu. Kazi ndiani futi ashaika. Kazi kwai Shepherd Tizora anga asina mukadziba kazi aoneka kutorere kwatore uko anga ari mumvura. Kazi kazi mai ndiye baba Pamela. Inini manje vandati baba Pami ndiani kai kwai mukororo wako Shepherd Tizora aoneka ari mumvura. Ndipo ndakabva ndati wakomana zvinini nongosvika wasenya apa ndabva usununguka vanatanga kutoda kutobudisa masodzi angu mai mbuya wangu yovati aiwa musadaro ba mune mwana Mapami. Ndati ewoyi zvadaro izvozvo zvadaro ndipo takabva tadini takabva tagara munguva shoma madhumbe yanga aibva mwamuna wangu vachitora imwe poto kuisa moto kuda kubika tea. Ndipo pandakazwa gogoi kazi asvika henyu kutoona ndi baba wangu Sanyatsanza na mai wangu wadaidziwa kuti muzukuru adini ashaika watoenda kutorwa kuMozambique muzukuru adini ashaika vochiuya vochiti zvinezvo tasvika tichiona muzukuru shuwa hapasisina ba ngatibva tabira kwadondo tazwa kuti Mapamela asununguka toone mwana baba wangu arufariro ndiye mwana mukomana ndakatinukidza wasikana wangani 2 uyu yanga yati number 3 mukomana. Votouya panapa makorokoto ewoyi tauya kwaDizora uko Shepherd atisiya uko. Saka tabva tazwa kuti Mapamela asununguka tikati ambaitoone mwana ewoyi kutomwa tese tea vatogara paoven yanga iri apa baba wangu baba mukuru baba waJaki wacho kuuya iye Sadondo uyu votomwa tea wari apa. Inene na mbuya wangu akabereka murume na mai wangu vatatomwa tea mbanze mwe tapedza paya votozi tatikwenda vochibuda Sadondo uyu na baba wangu na baba mukuru wacho na mai wangu votopota neapo vototi tatikwenda kupi paTizora votobuda votoenda kupi paTizora votozi tatosvika Shepherd atoenda kupi nemapurisa votoenda kwaRuda. Iwoni ndio masoko andidini andiri kuziva. Saka zvese izvi kana kuhama dzemurume wangu kutsanangura kuti madhezi eche ndio ndiri kuzivawo handiri kumupupurira asi kuti kana akapinda muchisero vaenda kouraya Shepherd mune rusero kukutaurawo ndakunatsovhunza kuti munaro here ramunhu asi kuti akapinda muchisero vaenda kodini kouraya Shepherd vapesa vadzokera mumba umu nekuti ini ndio maonera ndakadini andakaita handina chimwe chinhu chandiri kuziva pamberi pani pababa Pamela mazvona. Saka kutaurira weukama
kazi aiwa nekuti mimi zvataurwa ndiani ndisati Zora ndiye azvidini ndiye azvitaura nekuti ndiye akacheka munin'ina wacho saka ndiye akazvidini akazvitaura saka ari kutaura kuti takauraya nawo komanawo ndikati handisi kuwapupurira kuti nekuti wadiki kuna sati Zora ba handitika asi mimi wadondo chimbotarisaiwo eji asati Zora newarume awa kuti nguva yacho kwakusati kwaita mafoni ekuti ulipi nga zvatakuita nhasi Petronera ulipi mai ndiri kutsime handiti saka nhasi uyu handiri kumupupurira ba asi chaningomupupurira ndizvo izvezvi zvandakadini zvandakaona muna 2000 mazviona pandakazwa kuti murume wangu ari kuzi arimo akauraya Shepard ndakazwa kurwadziwa asi handina kugona kuti ndibvunze umwe munhu ba ndakabva ndasumuka kuenda kubvunza baba wangu nekuti ndiye sekuru akabata nhango zacho papi ipapo baba ndauya ndati ndikubvunzei kuti nyaya iri kuzi murume wangu akaitawo makaiona sei baba wangu akandipindura kuti mwanangu ndofunga iwe uri zviziva kuti ndakandereswa ndisati Zora baba waShemu hausi mudzimu wakataura mudzimu uyu wakuchitaurawo kuteera zvakataura ani baba waShemu wakatora nawe dzinza vaenda seri kwemba iwo wandidaidza kuti sekuru uyei kuno tikutaurireni kuuraya kwandakaita muzukuru wenyu wakaenda seri kwemba waenda seri kwemba wasvika seri kwemba kuya wakabva wataura uri kweyo wazopedza paya vawadzokera vachiuya pagiraundi apo vasvika vazi chitaura TV Steven Tizora kuti wakadini ndipo akazotaura mazita evarume venyu kuti Gora naSimon Dondo naMubata ndiwo vanhu vandakadini ndakauraya nawo svikiro iri mwanangu riri kutaura zvese iyi yakutaura kutoera makatanga kutaurwa ndiani nditi Zora asi svikiro rakatanga kudini kutauraba andadzokera pana pashuwa andai andataurira chinyi murume wangu saka ndio masoko andidini andiri kuziwa kusvika tazoenda kwa mambo sati Zora hangauyi kusvika kechi 3 ndio kwakazozi takatanga kwenda ka 2 iye hana kuya kuvindubika doro rangu kechi 3 ndio kwakazozi ni mambo atonga nyaya 2 mvura iri kuonyanya kuwanza maningi saka pachatanga pamboiswa ceiling hapo wanhu vasurudzwanana alright watabuda edu vatauya asi nesoko rangara kubikwa kwazi we Nyakufa ndiye avharisa nyaya yacho manga muriko ere kwa mambo ndakazwa kubatikana manga muriko ere mimuri utaura kuti kwazi we Nyakufa ndiye avharisa vatanyarara edu muromo edu tanyarara kudaro saka patakazoenda kechi 4 aka ndiko kakazondirwadza nekuti hatina kugona unga zvamuri kuita izvi kuti bvunzawo zvafamba sei nekuti nini netarisiro yekuti wachatibvunza ini ndopandawo handitika kana paitana makwikwi ekupesana apa kutaurirana toenda kuna Samukotsanjera wacho uyoyo handitika wotivhenekawo zvakaitwa baba waShemu wacho handi akavhenekwa ere kusvika ataurwa kuti baba imimi ndiri kuona mufi akatarisana nemi handiti ndakazvionawo mavhidhiyo saka apa hapana kumboitwa baba ndakarwadziwa mukoma ndakarwadziwa kana zvekuti ndikabhuya nyaya yaShepard neukama hatichambomusaniba wana watete wangu hanzvadzi zacho iwo mai mutongerwa ari kukona uko wamakasvikira futi achiti handimuzibo handiti ndakazvizwa wangu achiti handimuziba murume uyu nechibhanditi chache Tizora handiti mwana watete wangu hanzvadzi yababa wangu handiti asi zviri kutarisana munzira so akanditi masikati mai ndinomboramba ndakamutarisa so kuti unditi masikati mai ndiri mai here kana nanhasi unosoni ngataure pamberi paMwari kuti inene mhuri yekwatizora kunditi mai handiri poba nekuti ini ndakafonera hanzvadzi yangu iri kutete kuMozambique ndikataura sekuru muri kuionawo sei nyaya akataura rishumba imimi musambo nyangwe kwatizora kuite mhere yakadini semadzinga kupi kwatizora ngawagare waripi wari kumba kwawo nekuti ini ndakarwadziwa kuzwa kuti baba mukuru auraya Shepard baba mukuru azodaira kuti ndakazviita shuwa achipa baba wangu nhenda murandu Mbuzi Svipa neJongwe neDhora handitika ndakati zvino regei ndiende kobvunza baba mukuru kuti baba mukuru ndiri kuzwa kuti muri kutaurawo murume wangu kuti nanga ndinaye baba mukuru ngezveshuwa here muri bazwa ndasvika ndikamutsarumu pakati mainini ndiri kubuda alright paakabuda kugara padhoo apo takutobhuya apa baba mukuru
ndozwa kuti makataurawo murume wangu. Ndakademba mukoma foni yamunai kuti dena ine foni ndamutepa baba mukuru akanitaurira masoko kuti ntaure zviri mumwe mangu. Akanditaurira kuti mai nini nyaya iyi iri kutaurwa iyi ndiwo watizora wari kunditaurira kuti taurawo baba waPamela. Muripazwa ndakamubvunza kanokwana katatu baba mukuru mune shuwa here kechituwa kechitatu ndiko ndakatanga kutema baba mukuru mune shuwa here muchitaura kudaro kuti muri kuzi taurawo baba waPamela. Uwengo wacho bamukuru usingaperi wakadini akati munoti ndidiniwo maini ndio nyaya runitaurira watizora kuti taurawo baba waPamela. Oh ndini tirungotaura kudaro ndakabva ndaona mukorore wake anozi Mind akabva kumba kwake uko vauya vamira apa vakwauya Mind akasvika vati mangwana ni maini ana chipomerwa naye Mind mangwana ni maini ndikati mangwana ni mukorore marara sei tarara iri vakauya umwe wacho anozi Shemu akabva ne uku kumba kwake uko vauya vasvika ndakagara na baba wake vati marara sei panapa uku Bennett vatandoti tarara edu ndutaura na baba wake so ndio paakavhati ibaba wacho kazi maini zvandiutaura ndizvezvezvo kuti wari kundimanikidza kuti taurawo baba waPamela. Pandakandoti asi baba mukuru ndio pakabva pavhe ndiye baba mukuru wachoyo akazi ndiye Shemu wacho ndipo pakavhati murutaura nyaya zei murumbotaura nyaya zenyu zvamurutaura mutaura nyaya zenyu enda kumba kwako uranunudzira mwamuna kuti hana kuuraiba ununudzira mwamuna kuti hana kuuraiba bamukuru wacho ndipo pakavhati mai nini enda nhano kupi kumba kwenyu pandiri kusumuka kuti nditi 1 2 kupinda munzira hombe kuti ndiuye kumba kwangu. Shemu akabva amira unga zvakaita apo vati brati shiti kumhata kwako kuti ukainini andinyari pamauyi megora notaura chokwadi zvakandirwadza akandituka Shemu kuti kumhata kwako enda kumba kwako urununudzira kuti mwamuna wako hana kuuraiba iyoyo enda kumba kwako futsege uranunudzira zvazvichita sisoko panapa inonudzira murume wake panapa. Ndipo ndakabva ndati paakazondituka kechitatu ndipo ndakati newewo marupazwa newewo pandakati newo akamhanya nemabheneti mairi achitaura kuti ndakukutema asi ndakandozwa mwoyo wangu wakati ramba wakamira kana baba wangu ndakamutsanangurira ramba wakamira ndakambomira akamhanya kusvika unga zvakaita apa pasaki muri kuona saki riri apa achimhanya kusvika ipapo ndakatedzoza kuti chii chazonditi ibve ipapo dzokera muyadhi mawo vandadzokera futi pai muyadhi mawo ndadzokera muyadhi mawo ndipo paakabva adini vauya nebheneti kuti ndakumutema iye achitochema ndakumutema kani uku akabata 1 uku akabata 1 ndakumutema ndikati uyu munin'ina wacho uyu asi otanga kuti marara mainini akabva ndira sorry kundipoteredza kupi kuseri uku mainini batai musana wangu uripazwa vanaenda kubata musana wa Mind uya ndabata musana wa Mind ndipo akabva atanga mukoma zvamuda kuita muda kumutemera mainini nyaya ipi baba wacho bvamuka boko ranga rakadaizvo ura mutemerei auya kumba kwako here auya kokubvunza here kumba kwako iwewe maikuru wacho mabari yanga ane badza rake apo vati Shemu chauda kumutemera mainini uda kumutemera panyaya ipi ingoni panapa anosvika 1 ari kutonetsekawo achitobvunza saka uda kumutemera ndati ndisi akambo ubhandaridza vanhu kuti kwazi ndida kumutema ndakaramba ndakangoti kumusana kwaMind kuya ndiye akawa mudzimu wangu munin'ina wache ndiye akandinudza kana nanhasi ndiye angotonimusa kuti mainini marara here pana hatsike hake asi zuro anga rikodha mabhanana ache akatotaura kuti mambono mainini wangu ari senyapa haatsiki bapanapa nenyaya dzacho zipi izozisi saka ndiri kutaura zviri mumwoyo mangu zvakandirwadza pano pamba sichimbobikwa sadza bapanapa ndichimboenda kubvunza baba muri kuzvionawo sei ndimwe makaenda kai mwanangu ndio zvakaita sati zora muripazwa iye mukunda wangu Makiri wacho ndakatomuendera umba kwache mukunda ndimwe maamuri koko kuzvisati zora ataura sadondo akati maiyo mukazwa munhu ari kutaura nyaya yekuti isvikiro rakataura kunyepa munhu wacho mutorei muuye naye ndiye baba waShemu akatozvitaura ega kuti ndakauraya nawo komana awo mazvona takasangana mudzira vatangoona munhu vatadini vatatombata vatatocheka mama akapangana here akazi aiwa takasangana mudzira iwo ruvhogu ifetu nduvhogu vatatobata munhu vatacheka munozviona
Saka wana mukoma maita basa henyu nekuti inini nditaurawo zviri mumwoyo mangu inini nekuti iwo wadondo wacho hawachambo musiba warutaura kuti wakazvidini wakazviita uya iwo ndizvo zvaurundoramba uchingodini wachingotaura kuti wakazviita uya achibva ataura kuti ngatifambe mundichenesewo maoko angu kuti ndakabata ropa rashepardere iwo akati uda kufamba nani endofambe naTizora wari kuramba wedzinza wese wari kuramba newana wabva wasvika pakupandana kuti alright isu tiri varombo ngatigare tiri kumba kwedu nenhamba dzevamwe dzehama wadhirita wana wangu ngatigare takadaro maiyo isusu takamira takadaro handiti wamwe wacho wakutoti tengesa minda uone mari yekubhadhara munhu akafa asi hamuna kufamba imimo yehama makofonera wana wangu kuti taurira baba wako kuti ngatengese minda abhadhare mungozi uye akati alright wedzinza mamboti ngatifambere kana isusu tinogona kubuda kunoku touya ikoko tofamba akazi amuri kuona here nekuti iyewo Shepherd wacho anga asina dzimbaba iwo akandoita urombe nagora wacho nadondo saka maita basa henyu masvika musi masvika wacho ndakafunga kuti wanhu wachadzoka kuya kuno ndakabva ndakumirirani wanhu votaura kuti hawachauiba kwadini pasvipa shuwa ndakarwadziwa mukoma ndakarwadziwa apazwa kana nanhasi unosoka zvinondibata inondibata kuti mimi mune kumba kwenyu mune hama senyu asi zvinosvika here pakuti mira uri wega wakataura mumukwa munomu wadondo wese wanodzika bamunomu wakagumira kumusoro uko vaungana apo vataura kuti pamba pako pana patidzikiba iwe wechimira wega newakwasha wako for sure iuyi wani uyu haana muningi haana mukoma bau mapazwa haana bau ndiye ega ipapa saka alright kuitewo here hama yache ndiye uyu mai yache anoera mhete saka ndiye angototiwo muzukuru wangu saka vatopedzera apo kutaura zvakawanda kunga ndida kutama panapa mapazwa regai kuzoita ruwengo SaTizora ndi mbaba mukuru wangu uyu SaTizora ndakafunga nekutaura zvakasoitika kare baba wangu achinerwa nemasoja inini handiti baba wangu arubva kudoro inini akamukiretera nyaya yekuti Sanyatsanza angada kubata muzukuru wangu kuuraya saka nyaya dzougananga idzi akabvira kare Sanyatsanza angada kubata munin'ina wangu kuuraya wanhu wakaitarisa nyaya nanda kuuraya kupi ndiuraya munin'ina wako mukwasha wangu uyu tambozviziva here kuti isusu zvatobva kudoroku iye apinda musango kutsauka paari kubudawo musango kubuda munzira isu tiudariko kaimagandanga nemunin'ina wacho patitotaurira mukoma wache baba washema akati hazvine tsiba ndine masoja andinowirira nawo ndakuenda kuwataurira baba wangu ainerwa kudaro nguva ino arundonerwa nemasoja mwedzi miri iyi mukoma achinerwa nemasoja deiri zuva rese rakasika mwari zvekuti baba wangu dei pari padhuze mupapeti paMozambique munosiririswa mukasvika akagara achitaura nemimi aitaura kuti mukwasha wangu uyo ndiSatani chaiye uyo asi mwanangu mapami ngozi ari pai idiki pane yangu mapazwa andina shungu naye bangwa muna saka makabva kuti baba mukuru ndiSatani SaTizora saka ari kutora nyaya chekukiretera kuti uyu amene chada uzopiwa kwa Nyatsanza kana asara kunze kuno uyu kumba kwedu chada uzopiwa iye achiti ndaenda saka uyu uchazodiwa chii anchodza ndichina zaperera pasa sari 1 kumba kwedu kwangu tatakawanda pamba inini 10 kumba kwedu 10 pamba pedu tasikatsvagi shamwari yotamba naye nehanzvadzi dzangu shanda bluwayo handiti asi wese wakati rititi pasapa tasariwa ne1 umwe anoshanda kumaini kutete saka alright ndizvo here manje tazodaro mazogara ende nandichitokuda ine simba ndaiti vanhu waye wakazi wakasvika panapa ndaitokuda ine simba pano muri pazwa apapa izvozvi wadondo wacho wakutondikiretera nyaya inini naukadzi wawo kuti mapamera panapa paumbapo akabva atiza vhenomba mukumba kwawo nekuti angarutsvakwa nemapurisa ndiro soko ritori kuno rotobikwa iroro munhu kuya koninokera nemanhera apa kuti ndinopota ndichitorasa pfungwa izvozvi sokwazi waye mapamera akatiza apana papomba papo muda kuenda komuona akatiza pakasvika mapurisa ari kutomutsvaga
Ndakatiza ndichiende pini. Mamuri kuchechi. Ndinotoenda kuchechi nene kuti pfungwa dzangu dziri nekuti andichina hama. Andichina hama. Icho kwadi. Ndingatoenda kuchechi. Aiwa plus tatisina kutombotaura nawo kuti taitova ndakarwadziwa kana nanhasi soga. Atiza mapurisa. Pomba pache pakasvika mapurisa abva atiza. Wakamboita kashungurudzere mamawa. Wakataura kuza taura ndo zvakanaka. Akataura akati mai enda waonawo hangu ine. Pamwe momo zvongobuda muditi mangu. Uripazwa mukoma mukapupura kuvhira kupupura chaiko chaiko handitika ungozwa kurerukirwa. Uripazwa hazvinei kuti mutora mavidhiyo asi ndiuta kune umwe wacho utoti mavidhiyo wakaona wari ufani kuseka kuti mapamera chakabva chadonha unga chinhaka ndakudini ningatadze kudonha ere inini ningatadze kurwadziwa handinombopiwa mukana yekutaura ndakasvika pano panguri nevana wana wakuita unga marombe kundosiya pana Petronella ndienda kuti ndiye munhukuru sara pana patomhanya kubira kuona baba kuberekwa neuyu kugezesa sadondo saka ndakandarwadziwa kuti baba wangu achagezeswa ndiani ende imodo iriro saka murume wangu inini ndiye ari kugezesa saka alright murume wangu wamuri kuona uyu ane dambudziko redzinyoka uyu anotorwarawo uyu saka ndakazwa kurwadziwa kuti alright kukaita makuti achaita sei ari imomo mapazwa mutazoengane muchidaro makagara panyika chaipo kana hama yako ukaona ari murombo mufukidzirewo handitika aichokwadi saka munoseka ere urombo imimi amubatsiriwo ere munhu angotambudzika mungobva matoseka kuti kwazi hunde ipapo ndiye chaiye ndiye nekuti angomwa mhamba akazviita shuwa taiona huku andikuita mhuri yangu kune problem kana usazodaroba ndakarwadziwa kuzwa kuti masvika maenda kwanocho andiwaziba wauye wacho aine ndinotaurawo ini mapazwa ndinotaurawo ini maonere ndakadini ndakaitawo alright muri kuswera muti mapamera atiza mapurisa ipapo mapurisa acho inana kuaona beine mapurisa pasvika mapurisa arubva atotiza pomba pachepo umwe kubve maiyo ndauya usiku huno kuti ndizoti ndi baba ega ere ndiri kuzwa kuti kwai matiza makatiza mapurisa ari kutotsvagai makorokota ndizvo makorokota mapurisa izvo masvika apa muziva kuti ndati munhu uyu ndakamboaona bawa handiti vandatarisaawa vandati zvandofanana macho mukororo wangu uyu ndiona rudairo akabvira kusununguka muziva kuti mukasvikawo pamba pemunhu mukasununguka munhu anotaurawo akasununguka muripazwa asi mukasvika makabva kuti kwirindindi umwe munhu ndiye munoona anoita matata kutaura ndinoti samuzova kuti umwe anotaura kuti kwai ndakasangana nasanhingi ada kubara handitika akutaura nezvakawanda wanda handitika saka imimi mukasvikawo muchitaurawo makasununguka nemunhu angotaura akadini anosununguka haiti matata inokati kuhope kwese kwindi aiwa handovimba zvirimo tichipesa hedu ndichipesa angu namama pamakatanga kunzwa kuti vari kupomerwa makatombovabvunzawo here kuti naimi ruvengo chii chayo chaita kuti vazosvika kwakupomera murume wenyu ndakatobvunza baba wapamera izvo kuri buda mazita enyu chii baba wapamera akati mapamera inini handizviziba kuti ndakabata shepadi nguwai iwewe mapamera nyaya iripo ndeyekuti handiti wari undozvitaura kuti takazviita tichaona zvichabuda pachena ndizvaindogara indotaura tichaona zvichabuda pachena kana wabereki wangu wakati ende mogara kumba kwenyu kana akazviita zvichabuda pachena musaende kumba kwawo garai kumba kwenyu
Saba Pamela panere papa vaimburowana nevanhu zvokuti tingatoti zvirimo. Amurambi bemini. Kana umbosungwa. Muri kupurirwa. Inene ndingopika pamberi paMwari kudai so. Murume wangu uyu kuzwa pane fight uyu anotiza. Uyu amiriba uyu. Amiriba. Paitwa noizi. Abvunzi. Tinotofanira panapa. Ndakataura nehama zacho umwe akati do akauya panapa achitawa. Madzokera ukomana. Ndikati akavhibawo Pamela uyu ndi ndakazomubvunzisa mare yake kuna mai Nhingi. Ashanda achindoenda achimu iye akoda zvinhu zvake nemare iya yatumirwa iya haachamupiba. Muripaona? Asi uyu ndiye akazoenda kuti amuri kuona ere mhuri yake inofanira. Abvunzi baba mukoma uyu. Achisa mukoma ndechigre kwenyu. Ndokushaya basika ndoita dzechinge ndochinwiza. Ndakuloira kanduwa kaenda. Manje pamuswakati moda ndina ndokubvisa kuti waona. Nginganesaniwe. Ndanya mulenge fenche ngono ndoita sei. Saka akarike kutanga kutosunga. Face my time. Kutopinda mujeri. Nabo uyu. Ndosonesa ne une mari ngaona ndikudi. Wataona ba ndikudi. Ningashipara newe. Wataona mari sandikudi. Sasa zvina ndisvike kuti chama ndipo tupo turi mulengeri. Alright. Ona ndipo chazondipo. Ndizvo chaizvo. Kana ni modina. Mari wangu ndanodini? But chicha alright tachidzoka kwamuri muse masopesera mati makaenda court. Ndinoziva kuti a day before court chicha mainatsofunga chaifamba musoro menyu chaitika mupfungwa dzenyu nguva idzodzo musati maenda court. Nendo kuti ndakarwadziwa hama ndini. Nefunga ona wangu. Utasi mukuru ondi ndakapakauraya munino ngina ndinaye. Pandakauraya munino ngina ndinaye. Pandako munino ngina ndinaye. Munzungu dzimanga chisungwa Facebook nemukoma ndo Facebook mwana mukoma ndiri pachona chizimanyika. Ndakarwadziwa. Kuti sio chizora ndiri muri yangi safi. Itadzorarama. Kundipa musanisa kuita ndakaona naye kupi. Ndienda kubasa nchida. Ngotamba mise. Kutamba ni mudhara ne 49 years ndi makuri 2000. Ni 24 years. Muri dziita kule chienda kubasa. Muza ndakarwadzi. Because kana muchinonzi mukunobata munhu. Obvious amukungotangi neku. Mumbotanga maronga kuti tichazodai hacho. Akamuzana chama chikomboti. Membo fambidzana kazi akati kwete. Ngoende mufambidza nde 5 o'clock 6 o'clock tatodzika mota. Tatoyazve. Mane matota emota. Ndaumba kwangu. Ndaneta zvinhu ndabva basa ndogepia mvura ngegeza ndoyachika kutora mangwana kuenda kubasa sangwe kuita newe hana phone iona phone saka ngoita sanga nenge papi ndiba zimka dzichisero pepe handiri chimanyika chiri chisero muroika kuti pamwe akabhuruka ni chisero hanzi kumaibva kupati pane pati yanga iriko pati ngendo pati mukadzi ngorwadziwa istatement yechibhanditi pati ipi pati mudzimai wangu ndipedza mai wangu ndichienda kwaona kudedza tete kuti wasungisa mudzimai wangu. Nembamuita zvimafaro. Mafano chisa hivi. Kudo kwacho ndakaenda hivi. Noti akutozozviziva kaizvozvi. Hii statement ichibhandisana iplan dish kuti auya ana mukomana munina. Kuita divando kuti hapana ngomba seba ndikamurera zvinodini. Nekuti ndiri kudare ndakakubvunza mukana sotaura mashoko amunhu. This is a plan. Yes. Saka anokurongerereko. Andimba onkuronge. Akauraya muzukuru. Akati mimi makupana pai. Aiwa. Muzukuru ngewanyasa taro kumwe chete. Alright. Taro umwe chete. Varafisi muboni yate zorongo. Mbabata. Saka yande tumuti ali bendi baza ndi. Ndikaenda yezi mkwasha yezi njani. Sana di plan dishi kuti kuti au yana munhu angozodaidai gatingo udini. Asi mwana ngechi ngemunhu wese. Kuavawo. Muzukuru. Saka mamuri mese paku. Nekuti ani mayonza ma details aitaura. Chibhandiri. Zotu ni utendi mapembe taishanda tese. Nasa ni mara tese. Kwake kune huku wangu na huku. Ndiri. Muri yedu shamari. Vatifatikiza kumusha. Tishishande pamwe chete. Saka zoti dhati wari wairi kuti zote uyu azviiti. Alright. Vari wese. Awanoirana. Mwana kuti ni musona. Iplan dishu ndi papi. Komisha pakana mataita mudzimai wangu. Zviri papi zvinongobatana 2000 pesa after 25 years bakabeka mudzimai mukomana wangu ndiri namba 3 wanduto baba wako ndikamuno kana une munini mwana wako munini wako andizvo so papi patakaona tizwa papi unowadza kuti ausatsa mhuri yangu ne mwana wenda kuchikoro uyu muzukuru uyu ndio rasi bone yangu
Ndio sikama bado hakuna chiko. Kitone mkomana tova pana batokula mna. Atokwe basi zanguza basi hapa. Atova pana bafeti ya. Nimba male basi. Angaza male yenda kubasi. Ngbaze ngbaze. Dada uyakwenda uko bada male basi. Tenge ukumunyakiko tozoneke sipo ndiro tingudo kubisa tshini. Tinobomba se. Saka muza zinonesa. Saka koti zvakanzisi. Tava kwa kunyanga. Ndazo koti kwa DC. Tasvika. Taenda kuya. Angoni zvake zvokuti ndandipe ngozi urume obvi pakati. Vanhu vese zvoita chipi mutasi. Kuti utauri mmengo unobika mukutopera ndizvo idzotaura. Ndakabvunza. Kana kuya akabvunza futi kuti iwe mmengo unobika mukutopera. Vali ndizvo. Ndoda kuti toda ndinotopereka ndahwara chichi yandiri. Kuti dzene zvazvo. Ivo vati zvokuti iwewe azvizo kuti zvandoda ndizvo. Saka unomudini. Ndoda ndipazotano murume afanira madhokota matatu kana kuti 2. Kuti pfungwa dzake dzinomwa. Sionekwe kuti dzakati. Ndikuti azoenda kuli naye. Nokuti mwako unobeka mmengo. Ndozvita kuti iye azviti kuti madhuru wakadhura kudhura masipimu aiti vakati ndizvo. Saka bodo wakarwadza. Ndani nemwana kazayo wakatipote kumafika. Anofana kusunga kataya anorwara. Anofana kusunga chirapisa nehurumende ka. Vana kushunguruzwa ere kuti usvike kuti mazitewa ndokazi handiri wanomudini zvanga mboronge bhenzi dzakamira sei mangwana uzotaura zvoti ndakazozvitaura nekuti ndandarwadziwa zvongotaurwa nemunhu ari pfungwa vaimwana vatebhisi kuti iriwo kweya vaenda kujeno adzoka temusana ane mhosva nekuti undipa mhosva mhoresana muri mujeri ndozomuse kuti ndichitobika sadza rangu ine ndikapa uyu utenda naro ndinofanira kupa mhosva dzako mara semudhara dara kumaenda mafamba sei pakano ndataura kuti ushungudzo musitati kuti iwo sai kwa msekutema ndashunguzwa nehama asi asiri mimi ndamukoma banguru ndimukoma zvikwa muri zvikwani mamuri mataurireni muri yakurwadza ndi muti yakaura tese isina kuura tese ndinomusa tese tende toatana ini uri nambata pasano ndakakani ndashunguzwa pamusoro msekutema iwo ungadai wachimboza moti wana kumanikidza kuti matenda tukazandii handiti tabva koti ndipazvikaoneka taukwaenda kukiriniki kuhospital kwedu ndinotano ndamanikidza ndiya kuti pamasoro yasipo waenda kaita ndatano ndaishungurudza tatata mazechi uyadakuyaaa amene mukoma vakazoti ndaishungurudzwa autaura isuzo tuna tete musa ne musa niwe ndio ndipomera musa ne ndaka niwe sandokudi angaishungurudzwa naye ni amashi ndanongedzere sandazo nongedzere ni sanditu kwenda to sandokudi asante dzikumusa kuti ndorape mukomenda mu ne musa niwe ndio ndipomera musa sabu sante dzikumusa bata ndika chio ndokora kupa ndizo ne musa niwe ndio ndipomera musa chikapo chane pia ni wana ngini nokupa bati chenda kurara ni daga ne bora ya mai ko nandipe saka iyo ndio ndipomera musa nandipe sandokunyimire malenga kuite zvakanaka asi kujeni maera msemo kume yangali kusema masio asi makuchingwedza unoona na mukati asi izo ni mtaro defense ndo mtaro ndabuli sei ndabuli sei asi zwana ese pakliniki no utfiti tara kuti mutuli unobe kati ndakazotenda ndaona gumbo rangu kubasi ndazosvimba akatoenda my camera all right saka anda dzikumusa uri yamanga ne musa saka kukwata kabva atoti zero zendai asi ndinomuti uya kuti makoti ndinobva musuwa ndino musoita za ifa ndiri kurya macho kuti konta see chombea macho azoke
But maka engari bail out makatobhadhara mari kana kungosiyiwa. Makatosiyiwa makatombobudiswa. Mami negweta. Saka ndokutongosiyiwa. Ndosiyiwa ndozvibuda nemende. Because nyaya iyi munoziva kuti haisi haina kuchipa. Ihombe saka kwana vari kuzi muzimbabwe hamusiyi munhu aponda. Atazogara. Kura yemunhu. Saka vachiri kuongorora pfungwa dzake kuti dzichiri nayo. Saka pamakasunungurwa makanzi endai ndoudzei zvakatika musi wamakazonzi. Mamuri kukoti mama atobuda. Muri kurumai. Ukachamuzwa kuti chii chakuti. Haure. Wakaoma kakujera. Kungoendera pasina chaunoziya. Kandi kamona nasi koko nomtembe. Kandi kamona nomba koko kuti mwana kupema makombolero. Chikapo ndesampe. Ndokubva kuti ndiyo ndipomera ndi ana musanani. Andi kunyini. Mwari iyo urundweka nanapo. Ane musani. Saka arume memori right muri nyumba yanya kuchena. Aya. Ndidi. Ngoma zvatura ndikudini. Ndikutembe. Nandine iyoyo zvosingaziva. Sandikudini. Hapana shuwa. Satoti mwari ndiyo unotongoega. Saka ndikudini. Ndikunyimbe chikapo ndiwo yaiona muyase magereveta. Wane mwe uri kuinga ngonamata. Ndikudini. Murume wangu uyu anotupa nehama dzake. Kana kunyimwa kana chimwe chinhu handitika wachiti irombe musiyeni nekuti angodhakwa. Asi haana nguva yekuti angokupa chigumbu. Antokusekerera chitokumusa. Haana basa nazvo zvali baba. Inini ndiye ndinozoti pame muri kuona zvaita here. Mapame hazvina nebasa ba. Musiye aite nemabasa ache musiye adini aite. Mwari ndiyo shona yache iyoyo. Mwari ndiye munhu wese. Saka pamadzokera enyu mabasa enyu ari mamwe. Ko imimi pamakaenda kumba vakawana kufara zvacho. Maigoro akafara. Imi makazosvika. Nangatoweti. Mamusati. Azota pawakanda wena. Akafara. Akana wokwera chiko. Baba madzoka. Ndimi anoti vainetseka. Zvinorwadza Dzinga Varume, mukadzi wakachisungu kuti takaenda kupati.